ukanudzai mabuja taone nhodzo manhokodzo zuva rochinomwe mwedzi uno wachikumi ndiro zuva makore gumi apfuura aragopfa Edgar Tuboi Tekere toramba chindoti hamba akazorora murugare. Zvagoreketiwa nevamwe zviya kuti zvaihwadza wasara ndizvo zvagoitika kuna Tungamirai Madzokere apo akabenuka kumba kwache akaona mukadzi pachiribe, akaona mukadzi umba nemidziyo yese pachiribe kana chibodzi. Idi zvinotohwadza zvokuti wazhinji wamwe padandemutande wakutoronga kuti wamubatsire nomari yokuti atande patsva upenyu hwachewo. Zvakaitiwa warumewa idi zvinotohwadza. Petrus Mutetwa agoti maitikire akaita zvinhu anotohwadza nokutoti wakaita kuti zviitike izvi zvokusungiwa kwavo warumewa vanofanira kutombobhadharisiwa chaiko. Ticharamba takalinga zvine mberi. Kanzuro yeguta reHarare yaita kamuramba-tsvina kayo nyasi apo yaenda mugwagwa ichinotenderera ichibisa vanhu vanoita kugeza motika, vanogadzira midziyo pabodzi pono vanotengesa dzimotika nevamwe vanotengesa wakazvimirira wega. Wati wanoda kuchenesa guta heno kuti mafuta odzimotika ya wayamboyepi yokuparadza zvinhu zvavanhu asi yokutakura manyara paribe. Zvinotoramba zvindohwadza mabi angu. Zvanga zviri kunyadzisa kupera kwesvondo kuku apo vanhu vaidanidzira nhabvu waidanidzira wakaita kugara pamhene chaipo, wainge wakagara pamhene waino chivhitivhiti bedzi chibodzi chawanga wakalingana nacho kuringa zviri kuitika munhandaremo. Zvinotohwadza mabi angu dai wakuru wenyika waitawo kunyara chaiko. Heno kuti zvicharamba zviendera mberi kusvika rini. Ipapa George Charamba agoita mapwapwa achireketa achida kuti anyaradze wakomana weNewsHawk avo vari kuita basa rokufumura zvizhinji. Agoti iye wakomana weNewsHawk wareke kugoramba wachindoti chese chese chandoitika onangidzira Mnangagwa, chese chese chandoitika onangidzira Mnangagwa. Akati achaenda kuwaita heno zvavanoitiwa ikweyo. Charamba takandoteya mabi angu. Kuno mumwe mugwicho bato reZANU-PF aenda koita namadhuku kuti waise mapepa kumatare odzimhosva. Aenda koisa mapepa kumatare odzimhosva ekuda kuti zvakareketiwa nomutongi Zhou nemumwe mutongi wazvinadzisiwe zvichinjiwe kuti zvireke kugoita kuti wamaramba wareke kubuditsiwa kuramba wari pabasa. Idi zvakatooma mabi angu. Wendo huno aiwa ticharamba tichindolinga zviri mberi. Kupera kwesondoku kwakanyadzisa fani apo tagoona pokare kwakabiwa chimwe chikwangwari changa chakanyorwa zvinochokuita nokurangarira kwevanhu vakagwarashiwa paGukurahundi. Idi mushiro unoita varume wanyaya yeGukurahundi aiwa musvinuba. Wamonzora wagotiwo wakuda kuramba wachisenzesa zita rekuti MDC Alliance kunyanya musarudzo dziri kuuya makuno yano. Pai sarudzo dziri kuuya wakutosenzesa zitari heno kuti MDC Alliance yacho ichagoita kudini kana zvadari. Ipapo vanenge vari kuringira kugorasisa wamwe. Heno ticharamba takalinga kuti vachaita zvokuita sei. Zvagoreketiwa nevakuru kuti mhosva inorohwa ndizvo zvataringa nyasi apo uya wokunenedzera Pius Ncube akamunyadzisa paruzhinji anonzi Ernest Tekere pai akazviuraya kumahofisi ekambani yache muBulawayo. Zvinotohwadza kuti kuzviurayaku chii chachanyatsoitika paribe agoziwa. Ticharamba takalinga asi tondoti azorore murugare. Wagare wokuhwange wakutoita kunhadzirira kuita zvokutoti waende koringana kusu nousu nowaChina woAfrochain wari kuda kuti waite zvokuunga marasha munzvimbo yohwangeyo. Pai vanhu vaChina wari kuda kuramba wachindounga marasha ikweyo asi izvi zvinovhiringa nharaunda yavo. Tinoemba kuti wachazvikurira izvi peno wangatipowo simba kwedu no kumabuja kuti tiite zvokuitawo zvokuramba zvinenge zvichiitiwa nowaChina nevanhu vanenge vachiita mugodhi yakadai inoparadza nharaunda.
mari tiri kutaikiwa nayo munyika medu nonyaya yekupfikiwa kwemazambuko munyika iri kuramba ichindoingidzira. Ipapa zvava zvaingidziwa nokuvhurwa kwakaitika zambuko rokazungurari. Ipapa wazhinji wakundobhura nokuzambia wobudira woti Botswana wobva wapinda muSouth Africa zvokuti wakajaya wakaira wapfumbidza mugwagwayu aiwa Zimbabwe panenge pachiri bechedu mabi yangu. Heno wakuru wenyika kuti wari kuramba wachindoringa zvakadari sei. Marvelous Nakamba agoti agoita kamutambo ko wakomana wari pasi pemakore 14 onhabvu kuti kabvumiwe nokuti kabvumiwa kare kwaye kachaitika zuva rochi-10 kusvika zuva ro20 romwedzi uno. Toramba tichindoringa tichiti pamberi nazvo dzopasire semu. Kupfa kwaTB Joshua kwavhiringa wazhinji fani. Akapfa nemakore 50 asi palibe wazhinji wagoziva kuti zvii zvakanyatsa kuitika kuti agopfa sei, asi toramba tichindoti aiwa mushandi waMwari mweya wache uzorore murugare. Kwai Senegal inogona kuita ndiyo nyika yekutanda muAfrica kunhadzira kamushonga kodziva mupengo kayo kasiriko wamwe. Izvi tinozvikudza izvi tichivimba kuti zvinogona kutanda kumakwedu kwedu chaiwo. Iwo wari kuti penhu wanotanda gore rinouya. Kuna vanhu 11 wapfa kuUAE apo kwaita kuputika kwomoto kufekitari inonhadzira zvishambamanja. Tinoemba kuti wapfawo wanoramba wachindozorora murugare. Idi njodzi yakanyangaritsa iyi. Wapurisa wokuChina kwai wagomisa kurangaridziwa kwaiita vanhu inonzi Tiananmen Square kuHong Kong kwakagwarashiwa vanhu mugore ra1989. Ipapa mabi yangu aiwa pakaita kunyangariwa chaiko. Kwai El Salvador ndiyo nyika yekutanda munyika pasi rese inogona kutora kamariko padandemutande ukaita mari inotenga munyika mawo kabitcoin. Toramba tichiringira kuti izvi zvinoitika tigofarawo tese tese. Mukatikidzwa kanyasi Harry naMeghan kwai wagoita kubatsirwa nomubvana wakamutenza mubvanayo kuti Diana Lilibet. Tinoemba kuti mazita aya achagona kureka kumuvhiringidza upenyu hwamangwana. Tiri ipapo mabi yangu aiwa todifambira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhandu weyo nhawu.